Vavida vangazototsanangura zvavo vega nyaya yavo pakuti mumwe nomumwe anadzo yaita pakiremu yavo vachivhinge ndipo nora chichivhinge ndiye mumangari mangarira sekuva vagombera uya pamberi pachangamire undipe mari yangu yandakatora kuloni inoita 270. Saka muchiriku ava makurukota ava vari kunokuva kuti havinogadhirika vakapinda nako nekuti vagombera vaenda zvekivesi vava kufashanda vari pabhizinesi pabhizinesi ava vari kunoku vachishandira ipapo vanenge kufundira vakaita pabhizinesi saka panenge kutaura nakavaita nyaya dzemari vanenge vanonzi vakazopinda mudzavo kuti panenge kuda mari yangu imagwizo takambotsika mukabhizinesi aveno ndovachipinda maita makaseketari baba no paipukano sana murenge ayenyu vakanyatsoijekesa saka munotanga maombera chitaura ichizwe nyaya yedu yakamira yakadai. Nyaya iyi takaenda kuwasabhuku Murambisi tikatongwa sekurugombera vakabvuma musha yavo ikarashindira riri panapa, asi nyaya yakanga yabva pakuti takatora loni tichitora rinhu muzita mangu tikatenderana nasekuru vanobhadhara $32 pamwedzi kuti loni yange iri yegore. Saka sekuru vakabhadhara $32 February naMarch chete vatomira. Saka ndichiramba ndichiteera kwavari havana kunditsanangura zvinondibvutsa kusvika ndaenda kudare muna October. Muna October vakabva vataura ndichabhadhara mari after 7 days sekutaura kubhadharwa netsamba yekwasabhuku havana kubhadhara pa7 days dzacho. Vakazoti musi wa11 November kwaine $80 tobva vangopera zvakadaro kusvika manje kusvika nanhasi ende hapana kana communication. baba mataura aita mumwenyu baba kati mataura aita mumwenyu maazere kuti kudii chokwadi aniro saka hamuna kukwanisa kuzoita asi kunde nakwamakaita. Alright. Makorokota pana ane chokutaura michikuenderana nechishoma chokwadi takatanga kugara pasi tiri tu chida akauya kwanisekuru ati kuda chitenga mbudzi tichitengesa. Inini basi raii ndiri kutsvaga mbudzi chete, ndiri kutsvaga mari. Ndini ndinokiriya mbudzi vertical, ndini ndinokiriya mbudzi ndinoziva kwadzinotengeswa, ndini ndinotransport. Kwenye kutsvaga mbudzi chete, vatsvaga mbudzi mari yangu inozo tatengesa mbudzi ndopanotora chii, vanotora mari yangu ipapo. Mari yangu nozora vambinozotora papanotengesa mbudzi. Takati zvakanaka chokwadi akaona mari yakaenda 200 ayano 200 iye akati pa 200 kwapera mazuva mashoma shoma kubva ati ndoda mari panokuda $64 kurani mari ye2 months wakachara chi 136 pa 136 akazoipa imwe 30 baita 166 mari andikazoshandisa hard cash. Andasimuka ndikotsvaga mbudzi andasimuka ndikotsvaga mbudzi dzaakataura tasoma kutsvaga mbudzi andikati dzaakataura iye vanhu vombudzi vakati isusu hatikuda mari tikuda hupfu kuda gungwa yange ingoyenzara iyoyo chokwadi ndakasimuka ini ndikatenga hupfu dharo ndakaenda nohupfu kuna ndikuna gungwa so munhu akura kudai handira kuzoenda ndega asanga mufana wechidiki aijima hupfu akati andakuhoka mari kangu ndezokupawo ipapo chokwadi takajima hupfu takana kuna gungwa takatengesa mambudzi akadai so 6 momba akadai so mapakati paita 4 takatenga mbudzi 6 takadzisera dzirongedza ko 6 mbudzi dzedzi. Ndadzoka ndakamuudza uyu chokwadi mbudzi ndadziwana dzekuda chi dzekuda kuzotakurwa iye ndiye nyakuti kwete sekuru mbudzi mazuva dzafulada hadzisina mari kupi kumaketi kwaakataura uyu chingombirai makadaro akati kaa zvakanaka takamira takadaro pakapera nguva takadaro pakapera nguva kune mbudzi kuya tikachengetesa rwakuda mubhadharo auda mubhadharo vakanyora tsamba tikasina naiye pamwe chete takati ane ndokurakedzei kune mbudzi kufa kunosiya ipapo ndakandakurwara takati urwere ndanawo hakuna kwanizosvika pamwe kugona kuzovhiringika ndokurakedza kwatikasiya chi
andikasiya munhu ane mbudzi kwatakamuchaya kuri munhu ane mbudzi akasangana naye pabhodha inguva yekutambira vanhu vechikafu akasangana ndakamupa $10 nepaketi yehuku yechikafu yokupa munhu atamupa munhu uyo right. Saka tadaro takadzoka kumba zvakanaka nhombe dzamurakidza takazomba zvakanaka akazvaka sekuru ndakunotora mbudzi dzedze ndakudzitora mbudzi dzichita dzisiri dzeproject mai dzake ndakunotora mbudzi dziye akaenda kupa bhiriyoni andipa bhiriyoni yanditi $5 each kutakura chi mbudzi tikati ako zvakanaka kuti azoenda kotora mbudzi dzedze anozobudza ndoona papera mazuva mashoma ndopakati mbudzi dzandichadzira sekuru ndakuda mari yangu sekuru patidaisinzwa kuti nawo yataurwa nemurume ushandika then akataura ine pairi kunopesana animona tikakuta kuti nhau iyi pairi kunopesana ara kutsvaga manje kuti nhau iyi iri kupesana pati ndouari kureva nhema ndokakutara chi chokwadi handika animaona kai ane pepa raakabata rokuti nyaya yakambotungwa pasarta ichokwadi ichokwadi makatenda zvapapepa pakuti ndizvo zvichaita zvandika zvakanaka ukamupesana ndipa tatunga kwasabhuku ipapo kana sabhuku ine zvavati mbudzi dziriko uyauda mari yake embudzi chienda imotengesa mbudzi dzacho emimi uye nemari kupi uno chokwadi ndakasimuka kotengesa mbudzi dzacho kupi ndakasvika mbudzi ko dzisina mari ndaitengeswa 15 ndakatengesa mari 20 ndakatengesa mbudzi ngani 4 ndakaya nemari $80 ndakamupa akadakira pakadira mari yangu yakakwana ndaisha mari handi mari yangu ndukupa ndiona kuti handi mari pambudzi pakasara mbudzi ngani 2 dzisina kutenga hanasi dzichiriko rava kuti chikwereti chemari changa chasara kumurume uyu chakatiche mari pambudzi dzakasara mbudzi dzakasara tikati mbudzi dzakasara dzikati $40 dzakasara $40 dzakasara kusara kuti $40 yanga yasara kuti iwanewo nemurume no ipapo handisaziva kuti ndaida kuedza kukava chirichi mari yake mbudzi dzake ukaida kuedza kukava iwe murume unoa baba anozoti makapinda dziro kuti vachitsvaga mbudzi atenge mbudzi wawapamari iwo zvikusiyana pakuti iwo wati takapinda roni pamwedzi iloni yaitobatwa kwandiri ivo tikatowirirana kuti munobhadhara $32 pamwedzi pagore handiti ndopa wakabhadhara 2 months kamwawapamari ndakaupa mari takaapply 600 ndobva iaa 200 adzimai mbva watora 150 ivo mbva watora 200 ndobva tashiya mareshios acho zvichienda ne9% pemonth yanga itaurwa kubhengi saka ivo vaibhadhara $32 pamwedzi kuradza kuti mese makaita business but munhu akabata yake pano mbudzi dzavakambotenga sezvo ndowaenda kutengesa unopauka pakamboenda kuwatengesere ukadzoka ukavapamari mbudzi handina kutombodziona ndakatombokumbira kuti sekuru ndina adzimai vangu kuti sekuru ndida kuona mbudzi dzacho vakanditi ndiri kuri mukuru mbudzi handambodziona kana dare kwamurambisa rekuvillage vakatari munhu aona mbudzi ro handinamboona mbudzi yanga iri mutual agreement nekuti ava kwandiri ndisekuru hatina patakanyorerana but zvatakaita izvi mburi yangu zvinotozikana kana ivadzima vanozviziva nasasekuru wayakuona kuti mukomana sekuru umwonyu kuti takapinda ironi takapanana kuti tiite dhiro mbudzi muchitengawo tichienda kutengesa kwete uyu akatouya sekuru ndida kutenga mbudzi tichitengesa basa renyu mimi ndiri kutenga mbudzi ndiri ndinokirira ndiri vet kwadzinotengeswa ndini ndinoenda kunotengesa ndiri ndine transport kwenye kunotenga chete mbudzi sozobhadhwa sei kanzi no kubhadhara muchate kana ndatengesa mbudzi dzangu ndopandinobuda chipota mari iyoyo zvakanaka mbudzi inoita kugara mupaa sekuru avasomali vakakupa wakaona sokuti paisara bharanzi yomari sekuru hazvarutaura zvisizvo mari $32 pamwedzi ndo zvatakawirira
mushure mekuzoda kuti mari haisi kubhadhara ndopandakavaendera sekunde ko mari haisi kubhadharwa sei ndokakati ndakatenga mbudzi. Munhu aibata mari yake achitenga mbudzi dzake dzichiuya tichiendesa ndozvatataronga. Munhu akabata mari yake ina anomubata mari yawo kana kwari kuti mbudzi dzakafulata ina andamubata mari iyo 200 vakabata yawo ndine yawo. Ndinoda kubvunza iwewe ukatarisa zera rasekuru ako nonhau yavo uri kutaura, unofunga kuti sekuru avo vangainzwisise kutendera maraini vachitsvaga mbudza muchiita zvauri kutaura iwewe? Ini handisiri ndakaaprocha sekuru avo vakaaprochiwa nana ivo ndo vakayamba kwangu. vakaziva sei nhau yembudzi? Ini taishanda tiri padhuze nepadhuze. Ini ndaishanda kuveterinary. Saka ivo ndo vakatouya kumba kwangu vakataura business plan. Ndikaiti mbonzi wako naamai avo muri chii cheukama ava taura itinzwa amai zvikuru yendiyazo yakumba achiti sekuru kaita mari shamwari yangu ikamutenzere iri kuita mari sirege nembudzi zvekuti ndikatsvaga mari sekuru ndikakupai munhu wakutenga mbudzi here vakati inini ndichishanda sei ndikatengesa paretengesa mbudzi ndokushanda kwacho vakati inini ndikatozvitsura kana iye ari pambudzi ndikati handizonetsa mangwana here ndikati hapana chinonetsa kuti ndinotokiya mbudzi shamuna ndinotyari shamwari yangu papa dzinotengeswa kunozikane shamwari yangu inoita mari go ndikasazvizvonetsa inofanaiinombonetsa zvipapa ndenda ndombodaaaa famba vakuwa mari yacho iyoyo iye ndenya kuzouya kuzodzisekuru kuti dzakura zvakanokatiadzisa musanotsvaaamashoba patinodzitengesa magaramba dziri kuna bhunga mazvora zvazondishamisa kuti akutenda takashamisika akutenda pasabhu tikashamisika kuti akuuya bhunga asi zvinhu zvavaitaurirana wakandona sabhu agombera imi zvamukuti mbudzi kuimi muri kurwara vabarira imende kunotengesa mbudzi ndipe mwana imari yake vakaenda vakanotengesa vakaere $80 vakamupa ndava kuda kubvunzawo kuti sekuru zvavari kutaura kuti pakainga mashoko ekubva kutaurwa namaya kuti pakafladha mbudzi sekuru vakauyenda vakatengesa mbudzi 4 2020 rubva vaenda $80. Ndinoda kubvunza kuti havana kusvika nayo here mari iye kana kuti hamuna kusvika pahurukuro yekuti mbudzi shuwa dzanga dzafladha 4 dzikatengeswa $80 dzikauya vakataura newe shamwari yavo. Zvakanda kungobvunzawo sinzi kuti havana kuuya noshoko iroro here sekuru? Shoko rakauya asi chakandinetsa ndechekuti mbudzi idzi handina kudziona kana dare rinopupura kuti mbudzi handina kudziona. Ini ndaiva nemudhudhu ndakataura kuti ndida kuenda kuna gungwa kuti ndione mbudzi dzacho nekuti kungotaurira kuti kune mbudzi handina kudziona ini. vakaenda zvoshore nemotobheki akatakura nemotobheki vakaenda kukashava kuziani vakaenda vese naye vachiratidza munhu achamuchengeta mbudzi shamwari kana pawangofungia zvakwana tazvinzwa. Clement yanga ichichiva mufati murume wevheta kuti akakwira achitaruda chii kuna baba ya ipapapa dzimweni dzenguva iwewe wevheti ukatarisa kuti takuti iwe wevheti wamunhu anenge akamboti akachikoro bichana ndoziva zvimwe zvacho pataaaa eji yanga ida kutaurwa nababa eji yacho nekuti waida kuti adhiri wanota kuti panoita dhiri radaitochiterembudza madhiri acho tinoita darasungai tarisaiwo tinoita dhiri here tinoita dhiri here nemunhu akadai so akura adai wamana kana zvimwe zvacho chigara henyu baba vachitotaura vatoti inini pane pambonde semunhu ako ndakatotadza kuti ndinopedza zvimwe zvaitodiwa kuti zvini ndakatozotumira mumwe munhu kuti anondishandira basa rada kuti ndidini saka zvese zvichinototarisa kuti shuwa ndingaite dhiri
dhira ndingaiti kana kunosaina loan yekuti ndizvisungirire nemunhu wandinoziva kuti mangwana kunotadza kuzoshanda ndizopedzisira ini ndinda kunetswa kana tidai takazvitarisa kuti bhozi loan haisi kunzi ndangonopinda loan utangotarisa mangwana izvi neeji yavari vanozokwanisa here kuti vanobhadhara mari iyoyo. Saka munhu zvacho tinozvipa matambudziko, tinozvipa mhosva, taakunetsana huri ukama kuti taakuti sekuru avatadza but vanogona kutadza nenyaya yekushanda nekuda kwezera rekuti vakura. Eji yavari haisi tingatarisa kuti ndo vaakunzi vava malife penjenere kuti havachada kutoshanda vanhu ava. Takana mabhazi apavhiyo ndo vanotonzi pindai mahara. Kana bhazi richitonatsona kuti riri kutarisa vanhu ava ngavapinde mahara kuti havachagona kuzviriritira ava, vauda kugara chete chivashandira. Munhu akugara chete ndiwanda kuti nini ngatipinde naye mudhiri. Saka zvimwe zvacho hatiri kuti tidaro. Asi dare ramamboripo pakudza kubatanidza nekuyananisa. Mari iyo 270 kuti ine yakawanda vana baba kuti vachaibhadhara mari iyoyo. Asi ndikuti amai kumba kana kuine zvimwe zviriko zvematoki mbudzika. Ndida kuti pa 270 ndabvisa imwe muchatsvaga $100 chete imi mamai. Kana kune mbudzi 2 nhatu tengesai mupe murume uyu. Zviri kunzwika. Amiri akata tatopedza kana dziri kotudza iyo kuti kana dziri kuda tsvaga imbudzi 2 kana nhatu pamuri kuziya padziri tengesai imbudzi kana mutodziziya padziri motsvaga $100. Yaita $100 monotipira murume wevet uyu. Ndo chikuru chinyi chamuri kubhadhara ichocho. Zvinoda iye mangwana adzidza futi haachaita kuti kana madhiriyo emai kuti tida kuti titenderedze tiite mari anoita nezera rakadai. Itori mhosva kuti madhiri nemazera akadai so. Iye vari kubva vatoramba kuti zvese zvari kutaura kuti handizvizivi ari kunyepa. Hani mazviona. Kunyepa zvakaitika but vakutotaura kuti handizvizive. Saka tobva tanasa kuti aida kutobhuraiba baba. Kasi chokwadi hatichachiziva. Saka ndiri kuti mimi dare ramambori pakubatanidza nekuenzanisa. Pa 270 yataurwa nayo newevet ndiri kuda iyoyo. Kana pane mbudzi dziripo tengesai muna $100. Mwe moibhadharira munomudaro. Tumba mari iyoyo. Musapana nemega ikoko. Mazvinzwa mai? Handichatotaura nababa bhozi baba kutotadzana kutaura. Kana kuti wewe mwatovanetsa kuti watoswera runo mudare. Dai vakatozorora vari kumba uko. Mazwa zvandataura. Ndokupai mazuva akawanda sei ekutsvaga mari iyo 100 mutengese mbudzi dziripo dzacho tipewe mari yake. Masvondo mairi mune mazvipedza ka hanzi nababa aiwa ndipei mwedzi handipei mwedzi ndibhadhare mari iyoyo. Saka baba ndakupai mwedzi masvondo 8 handiti $100 iwe iuye tipe murume wevetu. Zviri kunzwika. Makazorekedza taakuteerai kumba iko taakuuya kumba iko. Asi panopera mwedzi mari iyoyo ngaiuye tomupira muno mudare. Garden boy aiwa ndataka imatsaga. Wevetu manzwa zvandataura. Taakutarisa kuti eji namudhara mukange makunonzwawo tsitsi. Taura kuti mwedzi kurikapa. Kana pamba nechikwere chamamina chichelo nicho. Asi next time musadzokorodze kuti unhu wakaita sewamakaita hauna kunaka. Vechidiki varipo vamaigona kutotsvaga kuti aumana tine kutendedza kuda kuti mari tsvaga imbudzi iyi ndiri wevet ndine ichikiliya chete ndichiendesa. Mototsvaga vanhu vakasimba vanomhanya. Vanhu vanomhanya chaizvo kuti kutsvaga vanhu vasisagona kumhanya. Ndimo moti ngatitenderedzei. Makapakanganisa ipapo. Ndinoda kukanganisa ndisati adzivisa mari yacho kuti ngaende pa $100 mari yamuchapiwa. Saka panopera mwedzi mouya mopiwa mari muno havana kuramba sekuru vati munoya ndokupai mari iyoyo. Ndikunzwika nenge wevet. Tatopedza chiregedza kwete kuti ndime dare futi kuti akabhendesa kuti tatoipedza nawo iyoyo yatopera $100 yemunopiwa muno. Munisi chimwe chekubvunza.